Hey people. Hey, how are you guys? Hello people, how are you? Hi people. How are you guys? Juicy people, how are you? Hey guys. So, Nasi Dombotora, maybe I won't be able to divulge my details essay, but Dombotora experience kankanda items vara Nas guys ka. Yeah. And that's Pinda busy, guys. It was not funny. My day was just. I feel like Nasi was my worst day. Kubva zvandakadzoka muZimbabwe, Nasi ndoti was my worst day because up to now I don't really understand why I was supposed to end up in prison. But it's not funny, guys. It's not funny because nyaya iyi kai yazoguma yakunzi tinogona kukusunga zvikukuendesa kuseri ukoko, guys. Inini up to now ndiri kungoramba ndichifunga kuti pandatadzei hapana chinhu chandanimbotadza but ndatoguma ndazoudzwa mashoko iwayo and ndaudzwa mashoko ekunzi you are very stubborn. Why? Because ndanga ndisiri kuresponda kumaquestions nemainsults avanga vachiita mapurisa, so bva ndaudzwa kunzi you are very stubborn because handina kuresponda. Handina kutaura maybe zvangada kuti handisi kuti wangada nditi chii because I was just quiet, bva ndaudzwa kuti you are very stubborn, iwe une problem. Then ndobva ndaudzwa kuti nogo dai panga pasina vamwe vanhu waiguma wakumacells. So I still don't understand why was I supposed to end up ndamujeri for no crime yandee ndaita wana manje. So I think zvambondibata stereki ndikaiti guys ndambonzwisa, maybe ndini ndisinganzwisisi guys today I'm not okay, I'm not even joking guys. Vanombofamba pamaroad ka you understand what I'm saying right now kuti unogononzi apana ndakuda kusungirwa mhosva yandisi kuzwa kuti ndapara mhosva iyei nekuti handina kupindura zvanga vachitaura nekuti ndakanyarara. Ndataurwa zvandataurwa paipai ndobva ndanzi uri stubborn nekuti handina kuresponda here. Saka handisi kuziva kuti apa ndakandifanira kuita sei. I'm confused guys, I'm really confused. Ndipedze zvandoti apa ndobva ndaexplain my own side. Zvimwewo zvisina inini maybe zvongona kuzobata I won't mention, but dautaura my own side. Saka I just feel like was it really necessary to end up threatening me that you might end up in jail, your colleagues are actually behind the scenes? I'm like, what wrong did I do? Because when they were saying whatever they said, I just kept quiet. I didn't say anything, guys. But I was told that you are very stubborn because I didn't say anything because in my brother, explain. But like I said, I'll just mention my own side. I won't mention but like I say, it was a very bad day because I feel like I didn't do anything wrong, but at the end of the day, for literally no reason. Maybe I was wrong, I don't know. I was just fair, but wrong, I have no idea, right? So this is what happened, guys. Everyone knows kuti timu lockdown. I can't just travel. Doesn't make sense kuti lockdown ndakumashingo ndisina kana kuti tsamba. Papa valid reasons. We didn't have issues ne police at all because tatine documents, and that issue yange isingamboiti because zvanga zvezverufu. Saka takatoinda kurufu ipapo. We didn't have issues. Then nas isusu tukuiti because inini like when I don't tell about that, what I was in Thailand. So obviously ndawa kunoku and sanda tomboita settled in kuti ndizoti account kuti uzokwasa kwana zvako maybe to masense chete unotuwana how saka nditotombolearn zvinhu zvakaita sekuti for example world remit kana kuti Western Union. So basically inini ndakuchitaura zvaasikafanira kutaura, but I bought my car last year muna December.
but in matengera ndakaita inini hangu kana ndakashandisa like an agent because ndasingade kufamba nenhau yeini disease yedu yatinayo saka inini handizivi ndakaita process ndakaitirwa zvangu ndakatsvaga agent ndiye akatondiitira zvinhu zvangu izvi saka zvese zvisebva zvaitwa but because of malockdown rules anga ariko munhu uyu akazonika kusvika nemota iyaiya but like vanondiziva they know kuti inini handitaure zvinhu zvakaita sekuti ndikaita ka-achievement ndobva ndataura pamafacebook. I don't do that. Zviripo hobo zvandakaita kubva maybe kunana April but asati kumboita kana ma-story times awo because ndakatoti kuna vanhu should I do the story times about that kana ndoregera but I'm forced to talk about nyaya iyi kuti yafamba sei because ndo yaita kuti mapurisa azenge achitibata muzuva ranhasi uyezve handisati ndaziva kuti problem yandaita inyengeri yechii mocha yazosvika but yakasvika late saka izvi zvandifunga kuti yanechi nemonth irimo muno muZimbabwe handiti mota iyayi ndobva maremittance angu as usual ndine matimeswo andinoita se andofanira kutumirwa kwete ngoti pese pese pandototaura kuti apa chimbodi pamwe tida mari yechikafu pamwe ndida saka ndotumirwa kwete kuti munhu anondichengeta no pane kubasa kwangu kwandinoshanda inini personally pane kabasa kangu kandinoita saka ikoko kwachoni ndinoita through kwandaiva uku kunyika yandaiva so ndine madates angu nematumirwa andinoita inini ari convenient kwandiri so nezuro inini vanhu vangu vanonitumira mari veve ndobva vanditumira but unfortunately ndakaenda kuCPDZ yepaSouthampton ndobva vati machine yava down kune vanhu 2 vanga vari kumberi kwangu ndopandaida kutoibhadhara izvozvo zvachona because inini like I said handitozvizivi saka zvimwe ndechibvunza agent wangu inini akandiitira ondiudza so ondipa account because handesingazivi kuti zvimwe ndoita sei so ndobva ndasvika pepe zvikanzi matadiita tovhara ina nhauziva kuti zuro vanhu vebhengi reCBZ vanokurumidza kuvhara ndobva ndaenda kutown ndobva kuti anhasi tadiita tikasirei kuvhara ndobva tatsvaga imwe Western Union ndizuro uyu I think ndozvazonyanya kundibata kuti effort yandakaisa zuro guys pamunozona ndakutati malife ndimaskitsika unenge waswerera guys uchifamba kuti ufambe zvepamutemo like many people they know vanombonditi wadi kuita mavideo so I always say kuti indoda kuita zvinhu zvepamutemo handizoguma ndakurong foot nemapurisa that's me ndabuda taenda mai mwana unotsvaga Western Union taenda mai mwana paWestern Union pepe tiri paline ndatova tonditi tipe zvitupa zvako tipe zvese bva vanditi no network is down kuna 5 avenues ndakakubuda ikoko unonzwa 5 avenue kuti kudiwa ndakakuinda guys because ndandida kuti ndibva ndangozvipedza sazonetsana nevanhu zvikanzi kwese kwavhagwa kwati vati mishini yese down takurumidza kuvhara kazinoni saka ndoita sei ndobva tadzoka ndikati soka ndomukira nhasi kuti ndinobhadhara ndinobhadhara iwawo manhingiriki nacho niwa yanga achirekwa like I said zvinhu zvacho ndinenge ndichibvunza kuti agent wangu inini akandibatsira and up to now ndiye anondibatsira agent wangu iye tainda tatosvika paSouthampton pepe guys I'm not even ashamed to say kana vakazondivinga vanondivinga havo but up to now I feel like maitira vazondiita nekuzoramba vachitageta ini because I didn't say anything was that necessary though because ini handina kuvapindura handina kuvata kana anything but vatanga kunditi you are very stubborn for no reason guys tadi pepe tatomira pepe vakutoti tipe mapepa enyu mapapers angu guys ndakashandisa agent chaiye guys ndakashandisa zvese zviri intact like literally everything is intact inini handikwanisi kudrive nditasei ndichipinda mutaundi because handisandane license like I said ndoda kutedzera mutemo kunikazobatwa ndondaziva kuti aiwa pana handiri wrong saka brother yangu ane license ndiye anondita anondidrive vatanzi vavatasa madates zvikanzi nemupurisa uyu madates aya sei iwewe mota yako yani more than 3 weeks isati yabhadharwa malicense maplates ndotatoti ndokwatiri kutoinda izvozvi zuro takaenda kubank asi taenda kubank vakabva vatoti system iri down takatoenda ipapa paSouthampton apa ndobva takainda apa zvanza tombodi kana kana explanation yamuri kuti hatidi kana kuirwa mudzimai uyu ndobva madam ndobva dana madam veve madam
ndobva vauya zvikanzi nhau ndechi ndobva atovhura. Guys, mind you, I don't know if it's allowed or not, guys. So ini ndakubvunza pepe because hatina kumuona kahwani mukadzi uyu munhu wese anga achimisa anga achipinda mukati memota. So I don't understand kuti is it allowed panguva yecorona yene kuti iwe wamisa munhu mota, iwe uri kunzi social distancing. The first thing this lady is doing ari kunogara mukati memota yemunhu wari kumisa pepe woti ndipe mapepa. Because papa I remember brother kwese even kwatikamboenda patikaenda kurufu isuka mapurisa abati tsamba dzevanhu unodaiwo so pepa izvi sitakakuinda isi kumushati kuinda nekudzoka hakuna mupurisa akambobata pepa unosimudza kudai mudenga kudai so ndo zvaunoita kudai so voverenga kana usina zvakakwana vanokuti inda padivi kana zvakakwana vanokuti inda haufaiti unoinda vadii vatora pepa vatiti iwe muningirikini asi muti hatina sanitizer tinayo kana mudai yedu sanitizer tinogona kukupai sanitizer yachoni isati nayo. But this is the first experience that I experienced nemukadzi alright tatonyarara tinambomupindira inini every time pandopfuura papolisi kuti handipindure kana asina kubvunzwa chinhu because handizozivi kuti undogona kutaura zvimwe zvisingaite kana kuti unogona kuzoguma makuchinja namawords. So I always avoid hangu kutaura. That's what I do. Ndobva nami ndakanyarara chitaura ndichi nobrother yangu pepe ndobva atora mapapers ndo matori waitwa mapapers edu isusu ndobva ati license iripi ndobva brother yangu amupa malicense ndobva zvanzi mapepa emota aripi ndobva atora ndobva acalculate zvikanzi calculate zvikanzi 11 ndikanzi no kuzoenda mumwe wacho akanotora akazonotora later because anga asina chimapepa ekufambisa kudididi zvikanzi saka iwewe uri kuitei panapa zvikati ndo tinazvo zvese evidence yese tinayo kuti izvo zvitokwanisa kupinda nekuda kwene maremittance atiri kuenda kunoita sei kunotora ndo zvatiri kuenda kunoita tichobva tabhadhara maplates acho. But I don't know why vasina kuzvihwisisa patime iyoyo kuti isu tiri kutoinda kutaundi kuti tinoita sei tindobhadhara and hapana ipapo guys kana dhola chero ndangasitorina muwallet nyangwe zvikanzi dai munhu anga kandibaya nebanga aigona kundibaya richibuda neukuku because ndanga ndisina dhola rachoni ndikasika nyangwe ndikaita sei inini maevidence dzese dzirabva zvikanzi hatikana mbodaunzwana any explanation yamuri kuita iyoyoyo hamusati makuda kunyazoshanda nesu pindai mukati umu inandipasi panonzi pindai mukati umu ndechikuona mota dzimwe dzakangomira dzakazara ipapo kuti ndo kunosungwa mota dzacho I have no idea. So I'm still confused kuti saka tatadzei tiri kuzama kuexplaina kuti isusu tiri kutoinda kundobhadhara zvamukudzwa kuti bhadharai zvachoni. Vamira paya mwana ndobva watora zvinhu zvedu bva wabuda mota bva vatanga kuinda paya mapurisa inibva ndati kuna brother yangu iwe naiwe mapurisa ari kuinda mazita avo vanonzi vanani because isusu kari takudzoka toziziva kuti vanhu vatora mapepa edu ndivanani here ndo zvandabva ndaita pepe ndobva toti ataura ako hatina kunzwa mazita avo polisi yakakura guys police station yakakura ndobva ndati aiwa ngandine kunovabvunza kuti vanonzi vanani kuitira kuti in case ndainda pepe vanhu vanovabvunza ndikati nai ndachingokupira kungobata masenyi because apa vakabata mapepa edu ese zvese zvakakwana hapana changa chisina kukwana ndobva vatotiti hambosida kutombonzwisa takudza kuti pindai mambosikutaura maorders ndobva tati zvinoisaka toita sei isusu ndobva ndatomboposta ndichibvunza kuti zvotendegwa here because vanga tanzi mufanira kubvisa like 10,000 here inini handina kuzvihwisa guys handiri kureva nhema pamwe I was wrong guys let me just say kuti maybe I was wrong. Ndobva tabva pavanga vakamira pepa chitamba muchipita saka pano pane pakwa mota isu tabva ipapo ndobva tafambisa mota yedu bva tanokuenda kunomira kupi kuroad inoita kunge iri kuenda kugomo tatanga kubvunzawo vamwe vanhu vatinoziva kuti vanoshanda uku tivabvunza kuti nai zvakadai zvinofambiswa sei zvikanzi there is nothing like that. Why would you pay 10,000? tikati because isusu hatisi kunzwisa ndopandabva ndataura nebrother yangu ikati imi ndaubvunzawo kuti zvoni ndoposta here paindaneti kubvunza vanhu kuti am I supposed to pay 10,000 bonds because mota yangu haisati yabhadharwa maplates yet isusu tanga tichienda kutown kunobhadhara maplates. Evidence itoripo yekuti iyi munhu akatumira maremittance zuro kana muchida ko vanhu vesibhizi movabvunza kuti hatina here kuuya time yakati zuro mukati machine yenyu yese yadown hapana here pakanzwa rozuro. Evidence tinogona kuvabvunza kuti makavhara nguva izuro saka inenge iri mhosva yangu here kuti ndakasvika pavhagwa tamira pepe tabvunza munhu weduwo watabvunzawo neumwe watozivawo vatoti ko zvafamba sei matadza kunzwisana ndikati up to now I don't really understand kuti
pandatadza ndepapi because ini ndokwandiri kuinda kunobhadhara saka ndogobhadhara sei panapa vachitanzi pinda mukati umu undooningirikina mwanzi mozonotaura kwamajistriti mozoti guys in at this point and I was just ready kuti aiwa inini handisi kuziva ndatadzei munomu mulockdown ende futi dzimwe mumwe musi same veikoko kuseri kwacho vakatanzi ndaunopuwa affidavit yekuti unotora mari. I'm like I've never heard this kuti unonzi ipuwa affidavit yekunzi unotora mari. Tinosingoratidza evidence yacho iyi kuti iyi abautumirwa izvozvi ndo yati kunotora. Tamira pepe tazobatsirwawo nemumwe munhu tabatsirwa nemumwe munhu pepe pakutaura pepe guys mind you munhu ari kutibatsira because ndandaposta ndaverenga maresponse evanhu vese ka munhu azotibatsira ndatomuratidza handisvida kunyepa ndikati inini because I was confused handisi kuhwisisa saka nda kuhwisisa kuti ndo zvinoitwa here pamutemo kuti munhu anokwanisa kutora zvinhu zvangu zvese then wotiti ndamobhadhara fine yekuti musati mane maplates within 3 weeks yekuti mota yako yapinda. On top of that means that ndanga sendi asi ndikuti na unotora mari yacho kuti ndibhadhare saka ndobhadhara sei kana zvakadero ndobva munhu yati right fine vanamunadza post yandaita sei ndanyora paFacebook nepaInstagram ndikati ndiri wrong here kunyubvunza zvakadai zvikanzi there is no issue kuti iwe wadi wabvunza ndikati because ndandakutya manje kuti vanhu vaya vanoti saka iwe watotinyora paFacebook uchitoti zvakati saka vanogona kuzotonditsaudzi ndati is fine. Tasvika pepe vasvika vakadzi vasvikanzi matitiza because mimi mamuchienda kupi the other one anga asipo zvikanzi mamuchienda kupi musina uyu machiwa cho see what iyoyo zvemota zvezviya inini personally I didn't respond. Why? Because panandambobvunza zvemazita vatakakuta kamhene mumataura vaita then abva azonditi iwo ndio muridzi wemota but why wakanyara tichitaura newe inana kupindura. Then vatanga kutaura zvangu vaitira iwewe matitiza itori mhosva yekutiza isu sitabva pavangari tikaenda kunomira kumwe kusaidi uku kwanguri kusaidi kunoita kunge kunenzi kunoenda kugoma handisi kuti inonzi chii rodhi iyoyo pafomika nyaya yazodii yazogumira ndipandukira zvikanzi the main issue panapa is that lady she is very stubborn and I'm thinking what did I do wrong? I didn't even say anything kwavari ndakangonyarira ndakadaiwo so ndakangogumbatira maoko angu ndio zvandanga ndakaita ipapo andakana wedza ndataura kwavari vatanga kuti neni iwewe uri stubborn nikirikini unoziva here bvauya zvikanzi unoziva kuti vamwe varimo mukati waitondomuvata imomo and I'm thinking tikiita sei ndikuvatsanangura kuti ndo kwatiri kundobhadhara saka mhosva yangu yandaita ndeipi yekuti ndakutoudzwa mastatements aya ekuti unogona kumuvata mukati ndanangoti amhene kana vaitora vanotora kana ndakuzoiwanawo kana after lockdown ndikoko because ina handisi kuziva ndaita mhosva iyi vondipa mapepa ndinobhadhara maplates achona vakureva ndodzoka ndaita process yachoni everyone knows kuti muno mulockdown ende unofamba kana kuti handingangopindi mutsamba ndisina evidence yekuti ndine maremittance andiri kuenda kunotora but zvese zvikanzi we don't even want to hear anything. That's what happened. Then oh wow, that's nice. So yeah, that's basically zvanyanya ndishota pepe vatanga kuti take neni I didn't guys ndatanga kunzi iwewe waita kuti mota itize ndiwatisa nemota pavatanga kunditi inini handasina tsamba yemota havana kutivhunza havana kutomboda kuona kana evidence yekuti maremittance au kunotora ndeapi andakana wedhira ndataura kanda ndaramba ndakangonyarara I didn't say anything vakatanga kuti weone problem yangu yapa kuti handida kufura muromo ndo ustaboni wandaita sei wandatanga kuudzirirwa unzi saka I'm thinking saka ndokunotenda kuseri kwemacells because ndiri stubborn and I didn't say zvikanzi mhosva yenyu yakawandisa ndakupi makatitiza mukazodii plus iwe wasina tsamba plus mota yako haina kubhadharwa ikira I'm thinking bando zvandiri kunoita tanga takamirira tese kuti tese ichi teizozvona so that's basically what happened. But later on tazomadzoserwa zvedu mapapers achoni vavati tiite sorry vati tiite sorry guys vanzi yapano guys vayasizvanzi ne problem iwe nedambudziko mukadzi yapano ndaenda ndakati ndandishoti guys mwari why ndaenda pepe zvikanzi amina zvangataura naini ndandingori kuri ndakangonyara ndisingatauri kana word vadiri pepe zvikanzi ngaite sorry
not sorry. Guys, nditasa brother yangu ndabva ndazovhura muromo ndikati sorry. Ndazoita sorry yega. Ndaita sorry vanhu vakaseka ke. Ndaita sorry guys, I'm telling you the truth. Ndati sorry. Zvazi ndakuseka ndobva it wasn't funny guys. Ndatoita sorry ndobva tazodzosera mapepa edu ndokuinda kwachaenda. But now here is the thing now. I'm not scared kuti what hate uku kupazodipa time yega mabhengi anga akutovhara tadzokera mutown miyamiya kunotsvaka kuti amana nangu handingamborambi ndichidzokorora ndodzokorora sei kuti the same thing nemi ndingasawa nevanhu vacho vachigara vachindibata ko next time vakanditekera vaseka guys. My life is just full of drama guys. When am I going ndakuseka but guys apa pangu papa nyatsorwadza guys the whole day guys mostly the whole day kubva makuseni zvaifanira kunge ndapedza kuita ndabhadhara zvese dai ndazvipedza handina kutozombokwanisa kundobhadhara because ndasvika pepe tasvika ndakuinda kurongu cbz ndobva ndazonzi no indai kwanana spiki ndokudzokera kuna spiki kuye kuita dzokera kuye kuye guys ndasvika na exactly 6 minutes past 3 vavhara. So I'm thinking now, whenever they get somewhere, in a one chat with Zog. I'm not going to go so deep. We don't get the back with Futicana. I think up upon Daniel Fear, would see, I'm going to continue no better foot what you go over to my bad, but I'm better foot. But at this time, the one in the fairy rain. Guys, the Pusaka Namosa Gares, not even funny guys, so and as soon as I want to see what you again. That's what guys. I'm sorry, they eat a bandambar. What's your guys? Dieta, that's why you turn the so. I'm sorry. Yes, now it's sorry. Very sorry. But now I just want to stay, guys. So you don't know badra stay. You only go and the garira. You watch it badra. So I don't know badra stay. Ma uya choni watch it so ni futi. Uno depi. Auna futi futi tambe cho kwenda. On futi wanono ka badra. So I don't just stay. Don't do it. So go kira muzere. Into no ma badra make right guys. Mangona ndo akumukira badra. Chwa pambe pamwana ndukranima. Because one day nam stokiska. Nonga ndaendza nyaya iyo yema place. Yes, hello guys. I think enjoy chatting on pizza and Jerry guys. I can't imagine. But I think I could once. It's not funny, guys. That was woman and a boy gonna be. Now I'm thinking Mangwana second chata stay. Mangwana chata stay. How exactly? Because Kwesi Kunimapisa. Because Kunimapisa. Shema, their food. Shema, their food. I don't know zone you just Shema Rirani. Shema, Shema, dear. Pepe and out was my advice, but the post because I was confused. Pepe and Dopanata confused. So I don't go every second to the brother. The second name. Guys, I don't understand. You want to you that woman, but I don't know. But what you second to guys? How can I pay this thing, guys? And about what's your guys? That was going to be Sanda and that is because of that. You know, Pirikism. You are going to combi. But anyway, that's what I said. Why do that story? I'm going, but that's what I'm very America. Naskinda sounds go. Then also welcome to Harari. As this welcome to Harari now, you have to affect the boss. I'm thinking, second, do it just stay. Couldn't you interpret what you know about guys? Do it. Doing the same time, much.
vanenge ndochita yangu iyoyo. I'm thinking kuti even mangwana anogona kunge wakatondigarire because inini watondimakirira guys. Lanzi ndiri stubborn nekuti ndakubvunza kuti ndaita sei. Ndakangonyatsorewana ndakuvapindura saka ndavaita stubborn chii. Hanzi ndiwo unonyengera mwana. Ini ndakazvinyararira guys. Apa pangu papachipisa ndatofara ndatomboseka nemi guys. It's really nice ndatomboseka nemi. But now I'm asking myself, ndoita stay down kwachoni because ndakutorya kukuinda kuno mabhadhara ko vakandiyekera vakandibata futi. Ndibata futi ndozoita sei guys. Nditambudza vanhu ivavo. I was like mute guys. Nandiri mute ndakadeo so on ndichivatarira vakade ndifunga zvangu tova bore. Even I remember ndasvika pachi mwachanga kandeo so pangari mutsvuku mukadzi anga achiita kutaura toshi rake yangata zvandai ndaita sori vanhu vakaseka guys. Vatu ivo even mapurisa acho ari muchika atozoseka vakazotidzosera. But that was my worst experience. I think hazvinanyatsoita zvakanaka kuti saka unonditora saka ndobhadhara sei you want to do it ndikukuri kwandiri kuinda ndoita sei. Aya hanzi endai futi vauze kuti let's take it further. All right. Nasi ameno ndabwisa link guys. There's a link guys. At least ndofunga ndikambobva pa live ndenda kufila zvinhu. Nasi ameno so nachingoti ndikagaragara ndodeyo. Brother yangu atoguma kutoboeka kana ndichingomuti asi nhaiwe sitanyazotadza pepechi. Apa ndanda kumuti mangwana todzoka nepi saka. Todzoka nepi mangwana. Serina unongwa kutozotera live kumashure ndatopedza ini. Ndatopedza guys. It was just bad guys. Apa ndasvika pacho ndinongo vatovhara ndodzokerazve here mangwana. Ndikangotanga kufunga mai vavo especially mutsvukuka. Mino hana yangu nditanga kurova. Nditanga kurova guys. Hana yangu nditanga kurova. Ameno so. Wasika mashoka ndaudzwepo pasina vanhu panapa haiwe wanzi kwira kombi. Handofunga ndozvichatoitika ini. Ndozvichatoitika chaizvo hamurevi nhema imi. Was yeah. Apa pangu papa chauti pochesi pachita kurwadza mimi ndada kuchema iwo ndada kuita sei. Ndaposa ndaidonhedza musodzi ndofunga ipapo ndisingagoni kana kutaura vachingondifamba hangu ndakanyarara ndichingofambwa ndakanyarara. Anyway guys, I think that's pretty much it for today. Ndoenda zvangu garimiro iri 30 minutes ndobva ndaenda. Ndonasa kuti ndozvandichatoita ini guys. Because apaka tungobakwa nawo futi mangwana. Makombi ari kufamba here. Ndakaona kombi ichipinda mutaundi rini. Taiona ichipinda mukombi mutaundi rini. Chazivini. Pingi. Yeah. But anyway guys, ndokati zvamanga ungandaita nhasi very guys ka mwari denda unozama iprayer ndeyekuti mwari ndasaenda hangu behind the sales musi because I don't know why ropa rangu raita kunangana nawo kudaro. I don't know why guys. I don't know why. Guys, menju vakadzi kani dzinongowaka munongozivawo zvazviri so because ini brother yangu ngatizoguma yatosiiwa ini ndinda tazodzinzi take but for why I don't understand why but yeah ndikabvawo palife ndienda kunzwa kuti ndimonotsvaga kana chekumborya ndarya here nhasi ndichingofunga ivavo vanhu vanga vakabata zvimboma kuti
Guys, what is it? And by the way, guys, I don't know, maybe don't you rule, but I think I see those are not in my own side. This is what their own side. Maybe in India, wrong, guys. So I'm defining to justify. I'm not supposed to justify myself. Maybe I was totally wrong. But if that answer only 14 days grace period, you can manage the motor is na my plates. Those of a 14 days. I didn't know. Saka maybe we're wrong. Saka kune ava vanga vasingazive. If I must ziva, please just know 14 days ndozvataurwa. 14 days ndozvavataura, guys. Vati 14 days. Ndakutokudzaiwo. Guys. 14 days vasati vanawo zvindiro izvozvo 14 days ndabva ndazviudza kuti asati hangu ndava nacho chikwangwani asi handiri kureva nhema ndafamba murodhi umu ndinoda kufamba nezviso zvakakwana handidi experience endaita nhasi muzuva nezita rajesu like I wouldn't want to experience something like that again in my life. Handidi kureva nhema, zvinongotraumatiza, guys. Zvinongotraumatiza, guys. Anyway, yeah. Anzi. Guys, anyway, guys, again, then. Guys, let me just go. Ndokubatai, guys. Ndakuenda 30 minutes dzangu dzakwana. 30 minutes dzangu dzakwana ndakuenda. Bye bye. See you tomorrow. I hope mangwana ndisangana navo futi pamwana kunongo wakandimirira. Jesus help me. Unobva ukira kombi yobva yamiswa. Kombi yobva yamiswa futi. Ukira zipuko yobva ramiswa. Guys, ndapedza life yangu yapera ndakuenda, guys. Good night. I'll see you tomorrow. Mangwana pamwe ndobudirira. I have no idea. But bye bye. See you.